Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muzuva ranhasi tabuda takananga mumusha weGoromonzi kunoona Sister Lisheu vanova munin'ina waSisi Asheu avo vatikambobuditsa mazuva apera vachititsanangurira nhoroondo yekuroorwa kwavakaita muchitendero chekwaMarange vari mwana mudiki. Nhasi tatirega tinonzwa bondwe raSisi Asheu nekuti pavaitsanangura vachiti ndakaenda nemunin'ina wangu aiva bondwe rangu kuti ndeapiwo matambudziko avaisangana nawo mukati meimba kwaMarange. Regai nditaure naSisi Lisheu tinzwe kuti chii chaitora nzvimbo mukati meupenyu hwavo. Makasimba here Sisi Lisheu? Ndirinani ndikumbira ukamukwidze voisi kuti vari kukuteerera vanyatsonzwa kuti muri kuti chii. Sisi Lisheu, ndanzwa kuti imimi makakurira muchipostori chekwaMarange uyezve makarodzwa mune 13 years. Munganditsanangurira kuti chii chinoitika kuti uzenge uchinzi mwana uyu mukadzi wemunhu? Sisi wangu wakatouya kumba, wakatouya nemurume wacho ainzi Manatsa pasenemu yake. Ndobva vauya vese vanotounganidza vabereki kuti baba namai vobva vati tikumbira ubondwe tema kwaMarange kana ukaroorwa nditi unonotora kana munin'ina wako. Ndobva ndikumbira bondwe ipapo ndachine 13 years. Ndobva unotobvunzwa kunzi uri kuda here kudidi manje sepfungwa dzechidiki unotongoti ndiita sei ndiri kuda. Ndatotorwa bondwe ndine 13 years asi naimbopota ndichienda chikoro ndichidzoka ndichienda chikoro ndichienda zvekumaholiday kwaBankuru ndaenda kumaholiday 14 years ndananda grade 7 ndobva ndakarwara ndatanga kunzwa musoro ndaita maronda ekumusoro vandamborwara ndanzi mubvisei pamba ndaenda kwaSisi kwaBankuru. Andasvika kwaBankuru keke zvaaita wesi ndakatanga kudyiwa nemaronda aya ndazoenda kukumba kwababa wangu. Ndasvika ikukomba ndobva ivo vanotsvaga murapi ndobva ndayamba ndakweshwa maronda zvazvanzi asi haana 3 days anogona kufa ngaabve pamba. Ndabva pamba ndaenda kuchidzidzo. Ndasvika kuchidzidzo kuenda ndobva ndazonamatirwa ndaita right ndanani ndakarwara zvekutodzidzira kufamba ndanani zvikanzi akadzokera kumba zvazvanzi nasachidzidzo wacho akangodzokera kumba anofa. Saka kana asingadi kufa ngaatongonunda kwaSisi wake atogara atotorwa naSisi wake kudhara ndine 14 years vandazoita mwana ndane 15 years. Asi vaingogara vachingondishungurudza zvezve vachingondita rafu vachita sei. Sisi wangu aingoroerwa zvinhu zvisina basa achirohwa. Saka inini dhera baba aikushungurudzai murume? Ni dhera vaida kundorora ndaitiza ndorara panze. Vaida kundorora ndine mimba yemwana wangu wekutanga unoitwa Leah. Ndine mimba yemwana wekutanga yanga ine 2 months 1 month changotanga. Ndabva vaida kundorora kuti hanzi vanhu vanga vanzi uyai tinamata. Vanhu vanzi uyai tinamata ndabva ndanomutsa Sisi vangu varara. Saka Sisi hameno zvanga kutoita achita mafanisa vomubva vadhumira pasofa ndabva ndatanga kuvaseka ndichiti Sisi mihope dzenyu. Saka akabva tanga kuti munhu anga achiseka vanhu vada kunamata ndiani. Tobva taramba takanyara because vamwe vese vanozvinzwa. Ndaingovatya plus ainguva munhu aigara achingondivhundutsira kunge munhu anga asingatauri nezvakanaka. Aindirambidza kunotamba nevamwe vana nekuti hanzi unondisungisa kana kuita friend vaitonituka kuti unozvitirei uda kuti ndisungwe neutsinye chichi. Saka ndaenda kuzongovatyawo kana kutandira mune vamwe ndanda kutoshaya mufaro because vamwe vanhu vese vanga varipo vanga vari vakuru kwandiri ese. Vaigona kuti ukatotaudza chinhu kana toda kutaudza nyaya dzechindirana neni dzacho nanga asingandipinduri vamwe vacho ignore. Saka ndaizona kutogara ndiri ndega ndichitamba ndega zviri nani. Pamwe pacho ndaitamba ine twana twavo ndondizotamba nato kusvika ndapandakazoita mimba yacho ndaenda kumba. Kuti ndibve kumba kwacho zvaitonetsa ndandisingachadi kana kutodzokera. Wakatozoita zvotondivhundutsira kuti unotochekwa kuti mwana abude unotochekwa otobuditswa mwana ndozvazvinoita asi ukaenda kuchidzidzo hauchekwe. Ndopandakazoenda kuchidzidzo. Ndasvika kuchidzidzo kwacho ndakaenda naPuri anga ari 2002 anga ine mimba yake wekutanga. Tasvika ikoko ndo akasvika akatengera mateneti ndaive nemateneti ina vanonditengera. Saka hembe dzangu dzadzidiki because dzadzekudhara dzadzidiki. Saka manje mama ndo akatosvika pakuzozviona newe Lisheu ungori nehembe dzemaguvha out kochii ndikati handizivi pamwe sava vacho havana mari.
zvanzi iwo hana mari zvikanzi asi pure ngwana aingopfekawo matineti ngwani zvisenge ikweyo kurega nei ndati ainana asati anditengera zvanzi achakutengera chii mimba yato 9 months mama ndobva azoenda kumba kutonotora matineti kwakundigira ndobva atondigira nedzimwe hembe dzekupfeka mama achizongondigira hembe dzekupfa asi fix yawo yavaindiita ndeyekuti munin'ina wangu kanonzi Pamela kakauya chidzidzo atouya kuzogara pachidzidzo nemurume wake chichi auye manje takachinja chiplate chegasi ndichisa pachiplate chake because gasi redu ranga rapera iye gasi rake ranga asina chiplate saka chakabva chachikoka saka ndo fix yacho yanga kuti anzi wakachorera chiplate changu saka da kufixa chikafu ndichauya nacho pandodira chichi vaya nechikafu chavo panodira chikakasika kupera vaikutuka saka sometimes ndasinga chaji chikafu chavanotenga ndandangodya kumunin'ina wangu kusvika ndazozvara ndabva ndazvara kwacho mama wangu wakambinga wakapondwa nevanhu vekwanduku wapondwa mama wangu saka pandakambinda unovaona ndine nhumbuka vakanditi anzi changochida mai vako akakoshei kudarika mwana wangu anga ari mudumbu kwakutanga kundituka paipai vanga vasingachatouyi kana zvidzidzo zvikandizozvara saka pakazoya achinditora ndane mwana yakaita futi nyaya waida kungouraya mwana mai vako anga ine basa reke zvino mai vako akatopora saka chawaingoda kuurayisa mwana asi ini ndasingagoni kana kuvapindura because ndainga munhu yatya pese pandende ndasvika kumba kweke hana kutozombonditengera futi hembe zvakazongotogara zvakadaro mba ndazoita futi mimba yechi2 vachingondidaro vachingotishungudza mba ndazoita mimba yechi2 ndaita mimba yechi2 yamu7 months ndangotanga kungorwara nemusoro ndichiti ndiunzwa musoro achiti mozongotudza kana zvawedzera ndobva zvazoita wese manje ndakutobuda ropa nemhino zvikanzonzvo anenge ari maronda atimisei malemoni bandatanga kunatira nchiisa malemoni mumhino ndobva zvamboita nge zvazvanani asi flu yaita nge kundibata miri wese hapana pasingarwadzi ndichivaudza ndiri kurwara zvanzi inyaya dzekuti hausuda kushanda panapa because pana vamwe vakadzi vaita vanoshanda havashandi saka isi tisitaishanda vamwe vakadzi vanenge vachingogara vachingodidi but isi tisitaishanda nevamwe vadikidiki ese tisitaingoshanda pamba saka ingoti iplani dzekuita se dzekusada kushanda nichiudza ndiri kurwara apa mimba yanga yatova mu7 months takuti yakutonotenda mu8 ndobva zvamboita nge zvaita nani wiki iroro ndobva zvanzi kana matoitange mukuita nani makutogona kufamba payadhapa chitetai muite basa rese rinenge chidwane panapa ndivamwe vakadzi vakuru vesa andati aina ndingarambi kuita basa kwabva ndangoita basa 1 day ndobva zvakondinya futi tanga kunzwa musana ndakuchivaudza mangwana kuseni ndiri kunzwa musana zvikanzonzvo mozongotudzawo kana wangoedzerawo ungozofonawo but asingatenderita mafoni aive nefoni ndivavosi vakuru vacho nevamwe vechi2 ndo aive nemafoni chete amwe vese tasingatenderi kana kuita foni because hanzi ndikada kuti muite foni mimi nezvamimi ndida kuudza kuhama dzenyu saka ina handidi handinana hama yako chero kasvika pamba cheche yaitoignoyewa saka anga asingatodi kana hama yemunhu pamba pavo panogara saka vaizoti kana ukaita foni unozoita se unozotaura saka isi taizongoita se taingonyarara saka ipo pandakazorwara pacho vaibva vati pandakazoti maishoto ndiri kumbira foni yenyu mudzasa kuti ndiriita se musana wangu uri kuwedzera zvikanzi ndobva vaudza zvikanzi mugadzirei mimi kana musana wacho uchirwadza ingomugadzirai mungofonerana mbuya mesho nokudzai kuti vanodii vanhu vanosunungutsa vaive ndobva vatoudzwa zvikanzi munomugadzira mukwidzei modai momugadzika mvura inotonhora ndakazviitwa zvese hazvina kana kushanda adzadza kutoenda kumasikati zvokuma2 vandati zvinhu zvozvo zvikungowedzera ndana chiri kuchinja nepapa ndatova serious manje zvazvonzvo ingoite mingorambei muchingomwa hanzi imwai hupu hwakasanga hwakakurungiwa ngedangirwa zvezve hanzi mumwisei hupu zvese izvozvo hapana chatakasiya ndobva ndazosvika pakuita miscarriage ndaita miscarriage ipapa ina sisa wangu Sasha ndo akatotambira mwana wacho nevamwe vamaiguru vangu vanga vari 3 tiye mukadzi wechitu nasisi wangu tangu zvangoita zveimagine bozona cho hapana zvaiziva kana kaona vandaita miscarriage ndobva chavakurumba charambira mukati apa mwana wacho akatongobuda akatofa kudhara ndobva chavakuru chachimva charambira mukati zvikanzi saka toita sei iyo ndobva ari kufanirwa ari kubasa zvikanzi gandigona ndosvika nguvai zvikanzi munhu atoita miscarriage kudhara ndobva wazouya atoyabva tanga kutoseka mumba miya zviti atoita miscarriage tatofunga chatosvika musati matomboita miscarriage apape vanobva tanga kutoseka mumba miya zvikanzi utori boy ndingati ndiri boy ndaingovapindura kuti ndiri right ndaingopindura zvizvo vanenge vabvunza ndiri right ndisitombori boy zvangu zvikanzi alright saka pachaitwa sei ndobva sisi wangu Sasha ndobva tocheka tambo yeguvhu mhene ndobva batsirana namwe sisi wacho vakuru
pobva zvanzi itai chakati hanzi chakuru chacho munochiputiridza nedombo here mubva putidza nedombo hanzi kuitira kuti tambo yacho izodzokere mukati ena meno ndobva watoputidza nedombo riere zvikanzi mobva mauya naye kugoromonzi kuno kundoka kune chitsidzo chacho hanzi mobva mauya naye kugoromonzi apa wanga kupiwa mazvekuita zvikanzi iyo chifambo ende mumota asida kuti uratidze kana munhu panze apa kuti uri kurwara famba ubva waenda mumoto okwira mumoto ogara saka ini manje kufamba kwakundinetsa ndisingachagoni kana kufamba ndatanga kungofamba bichana ndasvika pamota yave ndasingachagoni kana kukwira mumoto hanzi geti musumudze tumize samanje tafamba hameno apa tata kusvika pagoromonzi tinobva hameno papolisi apa ndobva tambozungiswa nepolisi chinzi ye chichi hameno zvaitotaura asi ndaingoti ndiri kurwadziwa ndozvinhu zvaraikwanisa kutaura tazosvika pachidzidzo pacho ndakangozogumisira kungoziva kuti ndasvika pachidzidzo iyo hameno hanzi vakanditora mbwandisa kumusaneri andobva ndatanga kutogwina kufa chichi ndatozongomuka vanhu vakuimba wamumba vanhu vakuimba but vana baba paitofona vachibvunza vachiti mwana sei chichinza ari nani vaiti ari nani apa ndichirwara ndasingachatogoni kana kutaura zvototi akatonzi endei momupa foni aiti hai zvakarara tingatomudisturbe hope because vaitya kuti baba vakazoudza baba vedu chokwadi kana kuti mama vedu chokwadi angona kuzodii mama ndobva azongonzi aingoyai mumuone mama pa akazoya achindiona ndiri kuchidzidzo zvangu unongoita unge uri fitifiti kwotongobva aita unge munhu ari kurwara unge ari kutodaro unongoita unge munhu ari fitifiti inabva nangoitawo saizvozvo ungoita mama wangu uya mbva atoti saka zvitori nani kana zviri nani ndakuita sei ndakukusiya because ndandina nasisi wangu vamwe vacho vangu asara because kamu kachona ndandakakarumura kaine 11 months saka ndo vangu asara nemwana kumba ndabva ndaenda nevamwe vachona kusvika ndite ndakuita right asi ropa rainzi shomami asi ndakazotata right asi ndisandanyatsoita right zvakuti ndakangoita dzinenge handichazivi ndakaita maweeks mangani asi ndisanda right zvazvakunzi kutoti usimbe kuti unofanira kutoita basa apa haufaniri kutogara panapo unofanira kutoita basa asi ndaingoita svika right ndobva ndazonetsana nekamukamwana kepanext door so kakandituka mawedzi akandirwadza mva ndangokarowa mbama ndobva mwakadzi mubva atoti papera 3 days dzese zvikanzi munomboziva kuti pane zvakaitika panapere ari kutotsanangura baba vave vadzoka zvikanzi munomboziva kuti pane zvakaitika panapere zvikandizve zvikanzi lisha akarowa mwana yanhu ndobva chitungwiza yese mva yatoungana panapa pakatozara vanhu inini pandakadedzwa chinzi mudedzei pano pandakada kuti ndivatsanangurire zvakaitika havana vanani pachanzi vaida kungondirova chete ndabva ndatiza vanano ndakatiza kuseni handasiya mwana ndobva ndangoswera ndichingotenderera kusvika manheru ndobva ndarara panze mwana achitoyatsochema ndichitomunzwa ndakatogara ndakatogara kumadziremba ndichatowanzwa achitotaura chiti namwanhu kana wasitoripo panapa ndotonyatsosimba chanyatsozvidyira itetai muloke madhoo nemacheni ndobva madhoo alukwa nemacheni ndobva ndarara panze ndobva ndati it's okay ndobva ndatokwaakuseni vanhu vakutokinura madhoo kwatoedza kuti vachigadzira vaende kubasa ndobva ndakachipinda umba ndanzi ngopinda umba vanhu vangochiita chakurovere tapinda umba zvikanzi chipfeka izvinhu zvenyu mubve panapa hapagari imbwa hapagari vanhu vanopenga panapa vasingadi kurohwa kana uchiziva kuti haudi kurohwa nini haudi kubatwa nini haudi kugumwa nini ingobva wabva panapa rongedzei mubve panapa ini ndabva ndati ndobva kuno plus vana baba ndaivatya futa waiti ukaenda nenyaya kuna nababa nanamama yainosarira iwewe vaibva vanozviramba kuti anenyi ndo ari wrong chateta taretese chairambwa vachiti kana saka taingodzoka yatenhera isusu onzi ndimi mapenzi saka isi taakutotya nekuenda kupi kumba saka iti takatirongedzai mende kumba ka isi yataakuramba tichitya kuti futi kuenda kupi kumba toti zviri nani tongwa mhenu ichaita se sisi manje ndobva vanzi rongedza waende kumba ibva panapa sisi mubva varamba ndobva vateerwa mbva vatanga kujungwa vakatokwara mbva vasandudzwa mbva vanorovera mumadziro sisi vaya asi sai ndobva vati ndingatouraiwe ndiri panapa ndobva vatiza nevana mbva vanogara futi sango sisi kuzosvika ini ndakazongozvipira ngati arigeni ngoenda mhenu kana ndichinorohwa nanababa vacho ndaenda kuye pandakazotanga kutsanangura nababa kuti baba zvakadai zvakafamba so baba ndobva ivo sai mbva abheji akati andina iye ega akangosimuka mbva atotiza hanhu akana chandakamita anababa akatosvika pakubhilivha izvozvo kuti zveshuwa pamwe ndo zvaakatoita akangotizawo ndikasvika pakutozvitenda ndikatomboudza baba sashi vakasvika pakurohwa chirohirwa nyaya isina basa ivo ndobva abheji akati ina ndihangana mukadzi wandakamborova ashi wacho vaidaro nekuti vanga vasipo sashi wacho zvanzi ashi wacho akatomubvunza nototi ndikati sashi chena nhasi vatori nemavange ekutoti ukatovati vakarohwa akabhilidha baba ndichitotaura baba ndichiti baba sashi vakarohwa zvokubuda ropa inini kubva ipapo hana yangu yakarova handidi zvokurohwa nani nasava asi dai ndisina kuona chirova sisi vangu ndaita sei vaigona kutondirova
ana baba sobva tozviramba ana mukoma movha kapesa kutondudzana ndokurova iwewe tonyatsoona sai ndikuramba kurwa nasai tozokurova tai isusu ana mukoma wedu pepe panyaya zvosvika pakutopera sisangu bva azotsvagwa mubva wawanikwa nevana unga ine vana mino mumastreet maingogara paimba yanga yangoperedzwa kuvakwa ndo paingogara nevana imomo ndobva wazowanikwa mubva vauya kumba ndobva nyaya yakutongwa futi kana sashi sai vakandidai vakandidhumirisa vakandirova vakandijunga nemakini ndobva sai vamva vatanga kuzviramba handina kana zvandakambomita but sisangu akatokwara akatozvimba manga asati atombopera kupora zvanga akaitoitwa nasai izvozvo zvonizvo handina hamene pamwe itori zino rake raitomurwadza rakatomuzvimbiso dama rake nini handitozvizive zvese izvo nyaya yakasvika pakuramba robva tasvika futi pakudzokera ikoko tadzokera manje zvazvawesi kutoti tata kutonzi vapewe kugara kuseruko takasvika paine umwe anonzi Martha tainge tongori maeji amwe chete Martha manje anga aine nhumbu saka taitosvika pakunzi Martha iwewe chitotyira vanhu vandakauya nawo andakadzoka nawo hauzivi zvawakabva wakabata kumba kwako unogona chitone mushonga unogona kutongourayirwa mwana wako mudumbu kana kuti unogona kutoita sei chongototyawo because vanhu ivani sitomboatrust saka vanga kutigarisa achiti tiri kuseruku ivo vaigara kuseruku saka vanga kutoti nyange wakatenga chinhu vanga kuti hai kuseruku kunogara nguruve akadzi vanga yatidyei panapa saka ndo wedhi ranga rakurwadza sisi mudai mangoshingirira zvanzini chabva panapa nasisi because panapa kana wakutera wakutonzi dzanguruve dzachilisho panapa pachatombogarike andati aiwa kana sisi hatingoshingirirei taitosimbisana sisi pepe vaiti kana vabva kubasa ukavasweresa kuti maswera sei havakudairi anenge akakufuratira havatombokudairi apo unenge wakatopfugama wachivasweresa havakudairi otozonzwa mumwe munhu achitoya achivasweresa otodaira tapesa tasiyana nazvo chiti pamwe achangoti asi taiva nemoyo murefu nazvo chingoti mheno pamwe achazotidaira pamwe achazotidaira sachi ndobva azoti rimwe dhei hameno nyaya dzaitotaura achitonzi mozati sai mazuva ano vari kurova vanhu vanobuda panzasi namaheti namamwe akadzi kana sachi inini pavakandirova pakakwana this time ndovasungisa vakandirova saka manje vanga vari mumadziro ndomva wazvinzwa zvikanzi iwewe uda kundisungisa panapa unogara kugara watobva panapa bhose panapa pachengetwe nguruve panapa nguruve dzogara dzatoenda musango zvazvitori nani kuti iwewe kana uchiona kuti ndikakurova ndokusungisa ende unongozva watogara usitori mukadzi wangu ende hausitomhori type yevakadzi vangu vamwe vari panapa mese zvenyu saka matauriro avaizoita ndekutoti vamwe vakadzi vanga kutoona advantage yekutoti shungurudza nerimwe side kandi aigona kutokudza kuti mawakuru acho nganodza ndimbonichereraiwo mvura imbondidaiwo chinditsemurirai huni dzangu paitsemurwa huni zvasvika sisi wangu saka ndane mimba yechi3 futi yekamwana kangu kadiki izvo zvikandina kane ezvinosvika negore ni 7 ndane mimba yacho nemanje ndandisingadyi chingwa saka vaiti paiti dhei rechingwa nditi inobikwa chimoto kozoti dhei resadza kozoti dhei rinobikwa rice saka dhei rechingwa panenge paidyiwa na 12 chete ozodya manheru saka indi dhei rechingwa manje ndandikadya chingwa ndigona kurutsa saka sisavazonditi iwe unodii kuti uende kuna sai obva waudza kuti ine handidyi chingwa then otsvaga chimwe chinhu chaunodya musi unobikwa chingwa ndobva ndaenda zvikanzi usitombori haunotanga ita mimba nhasi mimba yako haishamisira inoshayisira yashamisira nyika yese yekuti anzi inotoda haidi chingwa haidi pana vanodyiwa zviripo kana usingazvikwanisi hamhenu unoikutamba saka ndanda kuti dhei rechingwa ndotsanya dhei rimwe panodyiwa sadza kana nechii ndaibva ndadya then vaiti ndaiti ndikarwara because dzakati imwe yekutanga yakanga ita miscarriage ndakaita gore mwana 2020 ndakaita mimba 2021 ndakaita mimba 2022 ndakaita mimba saka iyi yacho yanga yakunetsa nekubva yaida kubva manje saka ndeti ndikaudza kuti ndiri kurwara vaiti ona zvekuita uzivi zvawaimboitwa pane yakabva unongotedzera zvawaitwa paika unoona zvaakuda kubva unongotedzera sange zvawaipiwa zvezve uchididi uchigarira mvura ndozvazvinongoitwa. Asi muviri wakanga wasimba here kubva maderekedzanisa mimba kuti 2021 2022 2023 muviri wenyu mimi pachenyu hanti munhu mukadzi anoda kurikafa kana abva kumboita pamwe pamuviri imimi pamaita mimba idzi makanga mari masimba here zvekuti muite pamwe pamuviri ipapo ndasina tombosimba zvotodaro kana ndaitongoti nyange ndikana matonda ingonzi imwe mvura yakawanda miyonya hauna ropa kana ndaitogona kutonzi mimba iyi ichangoita futi miscarriage but vaitonditi ndaigona kutonzi tsemurai hunapa tibikirei ndichitorwadza ndichitadza kana kufamba ndichinyatsonzwa kuti kana kuti gumbo rangu rakabatika harisi kuita kana kuti ndifambe vanhu vaitokushedza kuti tiche toda kungodya isida tongobikirwa tidye
saka waitongoshingirira especially pakatozoenda sisi wangu ndo pandandatwa ndanzva zvatowa kwesi waitongoti ndangwedhere kubika waitongobika usingadi uchityaidha uri kurwara uri kudii waitongobika zvakadaro hapana ikuunderstand kuti hanzi nekuti uri kurwara kana kuti chii hapana imbozi ungautoti nemi ndibatsire matombomuka muchitogona kutofamba itongopedzisei zvinhu zvamuri kuita saka ndo zvaitiita saka waitozongona kuti regai ndingoshingirira kusvika mheno asi ndaingoti ndikaenda kwavari ndichiti ndiri kukumbirawo ndaizopesa ndakungorota dzimwe hope dzedze kuti ndogona kurota ndiri mugomba ndaiti ndikavaudza ngwango nditi handiti uchazongofe saka da nditi weste mari yangu nichienda kunokurapisa kuti kada kugadzira mudumbu handichida saka handi ungozvirotera wega kuti uchangofa saka ndaizopindura kuti ndichangofa zvangofanana kana mimba yamu9 months chibvai marega kutondiendesa chidzidzo because muri kutongobhilivha kuti ndichafa saka ndichangofawo zvamuri kutaura hanzi aisitotongoita zvamuri kutotaura izvo tototedzera zviripo inini ndida kutombodhila nevana vangu vapenyu varipo handingatomboweste mari nichitoendesa iwewe ndinombotodhila nevana vangu vatoda maschool fees izvozvizvi saka ndotoda kuti ndiendese vana vangu kuchikoro varipo saka mari yekuti ndikuendesawo chidzidzo chinorapwa handinei ndozvaindiita pacho ndaigona kuti ndikaenda kwavari ndaikodzoka ndichichema vaigona kutokudza mashoko aya anoiwe utori muvengi wangu yo hazvitoiti kuti ukatoya pandiri panapa utotibve tisina kukrashana saka utora kuti unongo chitori muvengi ndoshaziva kuti ndiri kugarisana neni muvengi dei zvitoita aitombobva panapa imari zvairi kushayikwa but waitombobva panapa pabe kusvika mimba yamu 8 yakunopinda mu9 penga yakunopinda mu9 manje handangozvipira kuti amheno ndobva wazongoti kune vamwe vakadzi ndemwe mudedzi avo yagadzira zvinhu zvakaenda uchidzidzo angati wamasikati ndaitobika hanzi gadzirai mende uchidzidzo ndazoenda uchidzidzo wewe ndobva ndakanogara ndakuita 1 week chibva ndatozvara asi preparation yakanga iripo wanga sinotombotenga because waitongofunga kuti pamwe achafa ndingatiwesta mari yangu haanombotenga kana chinhu hangondiendesa uchidzidzo sezvandiri nemwana wangu kafirst born kangu hangondiendesa uchidzidzo hanzi zvimwe tichazoona zvekuita kana toona kuti todii tizve zvadii ndozvakangondiita ndazosvika uchidzidzo ndangoita 1 week chibva ndazvara musi wandakatanga kurwadzwa nemimba ndakatovafonera ati ndiri kurwara hanzi mozongotudza kana zvikazongowedzera mongotudza kuti zvapakadai vandanzi nasekuru but iwe une mhepo yerufu iwe ufanira kufa nemimba pakuzvara kana kuti mwana achabuda akafa kana kuti iwe ndochafa so nasekuru asi uda kudirwa mvura yemuri kuomba ndati ndakurwisa mba ndanodirwa mvura handatodzoka ivo manje hanzi ndakatozoudzwawo newandaiwirirana naye anonzi Tendai ndo 2005 anga akaroorwa tatingori vatedzani pakuroorwa apa ndiye akatozonditi muziva musi wamakataura kuti hanzi mukurwara uyeyo hanzi vakanotenga redhiyo ndakatosvika yatovako zvishu hanzi vakanotenga redhiyo nechimaikofa cheche hanzi ndobva wayamva tanga kuridza kasong kasoja love kekuti muchaikwidibira mbiya makakwidibira hanzi vakairidza hanzi pavakazonzwa kuti mane mwana bozi handamboita nguva kandakangoti ndawadza kusene zvokuma5 ndandatozvara zvikanzi vakabva vaidzima mva vagara pasi chikanzi ine makorokoto inga vatodzoserwa mwana wavo akambofa kumashure bozi 7 months angati mwana mukomana futi hanzi inga vatodzoserwa mwana wavo ana tindo chifara ikavasahwira venyu zvavatova nemwana kudai hanzi vakangoita kunge munhu asina kufara ndopakazotanga uchindibvunza wanga uine preparation ndikati ndandingori nekaflisi kandandinako katracksuit kandandinako kandakasiyawo pana Liya kakasiyiwa nemwana wangu ndokandamupfekedza ndokandakamupfekedza kusvika vadzoka nemanepi mamwe angakasiyiwawo andandakangosiyawo chididi nazvandangomupfekedza kusvika vauya ndopakauya nepreparation vangu aya nemafilisi avo 3 netumasocks twawo 3 pairs chipeneta notomboya nacho ndobva waya neglucose nechichi nekoko yemwana netumavhesi mavhesi wakauya ne3 ndatopedza ipapa ndatomira pakauya nazvo kakauya after 3 days ndopakauya vasvika hanotombonditanga nemakorokota nachii vakatosvika pakubvunzwa nanambuya vanzi matomboitawo mukadzi wenyu nemakorokoteri kanzi ndatomiita ndobva nyepa ndobva gogo anga atozviona neolishawo mbotoitwa nemakorokota ngati aina ndinei ngati handambozvinzwa pamwe wazviita mheno ndobva tatonyarira mbe yatopera yakadaro zvikanzi ko mari yemakorokota emwana kanzi ni mwana wangu ndongomuona handiudzirwi unzi mari yemakorokoto handiti mwana wangu ndobva ndatoti gogo chingosiye gogo mva atotida kutokakisana nawo zvanzi imibvisai mari yemakorokoto chichi
Anzonzvo inini ndini mwana wangu ndotobata ndikandisina mari handina ipapa ndatotengera preparation ndatotenga ipapa ndatoti ndingotora mwana ndivape manhangu apa mwana ndomusi wakabata mwana musi watataku wakazoya zonditora akambondisiya musi wakazoya zonditora akatenda akabatwa navamwe maiguru vangu so ndodhera akagumisira kubata mwana akazomuona futi akazomuona anga kupinda mu2 months ndopa wakazomuona mwana kuti hanzi nemundedzero lishoni ndione kuti mwana ari sei because kwataigariswa anga asingatsiki negumbo rawo but ingorimba 1 anga asingatsiki hanzi ukanditsiki negumbo rangu kuseruko saka mataigara imomo mwana akatokura zvekutota 2 months ndopa azoti hanzi mudedzi ndione mwana ndobva ndasaenda nemwana hanzi inga ari kutokura ndobva ndatobuda hanzi ngaadzoke ndangoita 2 minutes hanzi ndachidzoka kutore mwana wao ndamuona ndobva azomuona ane 3 months futi 3 months pakakangomuona futi tatisiri kutombowirirana navo because tata kuti inini naMartha naTindo tata kuwirirana zvikanzonzve vanhu vanowirirana vanogara kuseruko saka Tindo anga kugara kwandiri saka tata kuti pakurara paya handiti sitaigariswa tiri 3 mu1 room tiri vakadzi 3 nevana vatete nawo saka uyu anenge akarongedza zvinhu zvake uyu akarongedza zvinhu zvake space yekurara yanga yadiki saka pakurara apa manje indaigona kuwaridza panokwana 3 vanhu kuti kamwana nekamukachona neni Tindo anga ane mwana 1 aingowaridza panokwana 1 saka panonzi maintenance vaiwaridza pekuti paikwana kana vanhu 3 ukavati neimi honei uku kuno kwatisi kwanisa kurara zvakanaka saka Tindo akapesera azoti uyu mwana uyu ndaanokuwara muchecho rega hangu ndione kuti ndoita sei nemwana wangu kuti mwana aone space yekuita sei yekurara adaro manje ivo manje vanga kuti chero vakaona Tindo akaswebedza mwana wao kwavari vaive achirarira mwana ivo maintenance vacho nevavo saka Tindo akaspesa ati aiwa atende kuna sai vati pepa vatiudze kuti yanowaridza pakati taenda kwavari manje zvikanzi chichiri kunetsa hapana chichiri kunetsa apa ndiende kugadzirisa iri vapinda mumba medu mimi akutigadzirisa zvikanzi taurai tichichikuitika indebva ndati endowaridza ndakabva apa kusvika apa anorara ningi apa ndo pandorara ndiri Tindo anowaridza kubva apa kusvika apa asi sisa vanowarara kubva apa kusvika uku apa kurongedza zvinhu zvacho vanorongedza 3 makonas kuti kubva kusvika kuwindow uku isu chaiko tinongorongedza zvinhu zvedu tangoita sei tangozviunganidza asi tiri 2 naTindo zvikanzi saka ndo zvamandidedzera tikati ndo zvatakudedzera kuti mutigadzirisa kuti torara sei zvikanzi fanike sei ibva watonyarare achibvira inini because ndatoti vanonetsa kugara nava because even sisi vakatadza kugara nasisi vangu chaivo nenheye pamuromo nasisi vangu zvazvisingawirirani namenini vavo zvikanzi iyo usatombondudza zvasisi wako itori imbwa yakaenda minus saka kana ndatotara neni zvinotonzwika taura zviri paground handati alright ndatonyarara ndatanga kuchema ndakatogara Tindo mbati arega nditsanangure nini ana Tindo asisi wangu angari ndo angari munin'ina wavo kanzi asisi wangu anowaridza bva apa kusvika apa ava vanotoshaya space yekurara nemwana ini chaendi kushaya space yekurara nemwana asi vachirongedza kubva apa kusvika apa zvanizvo right ndatoona kuti mese hapana ari kumborerekera kuna Tinashe vainzi si Tinashe hapana wandamboona 1 arerekera kuna Tinashe mese muri Tinashe ari wrong mese saka Tinashe chinhu chaunofanira kuziva ndechekuti vanhu havari tovavengi veda vanogona kutozotiuraya kana vanogona kuzotadzisa kunamata saka ndichatozoita zvekuti ubve panapa ungogara kana kunokugarisa kana kune imwe room kana kuti ndichaita plani because havatori vavengi papo Tindo akabva atanga kuchema zvikanzi mimi sai munganditi hanzi ndiri muvengi wasisi vangu ava ndisisi vangu ka buda ndibudo saka munganditi ndiri muvengi wavo zvikanzi utori muvengi because dai anga asiri muvengi waitovareverera kuti zviri right chichi tikati imi sai mungati zvinhu zviri right hanzi kanenge sei vanhu satombobvunzwa uchitaura achibvira ini iwo utori muvengi ndochazacho wakagarira pana dai watotera sisi wako hantu akabva unofanira kungobvawo sange zvakaita sisi wako saka manje ini ndakutochema saka mwacho ndaiwirirana naye bva nditi ungachema apa une mwana mucheche chichi ukatanga kuita mastress apa une mwana chichi ndikati zvina basa izvi hapana apa zvangofanana patichigara pano pachona hatidairi tikavati mamukasi hatidaire chero kana ti mubedroom avo kana chida kudedza vaikuti kana wakasununguka kupinda muno mubedroom gadzirai mupinde ndaizongosumuka ndototi agaende ndinopesa zvandiri kuita zvangu kana ndiri ndebva ndati zvangofanana zvikanzi ndebva ndati asi sai mimi muda kuti ndiende nenyaya here muchechi zvikanzi enda nayo
ndikati ndinoudza vavhangeri kuti ndozvamunoita zvokuti munodai hanzi itoenda ndikati hawo handei kumusi Saturday chechi wangu asingachatetendesi bhozi kuchechi kwacho kwakuri kure waitenda nemota wangu asingachatetendesi kuchechi wacho amene taitya kuti tinozonotaura here kwavhangeri kwacho taiti pamwe sometimes tikaenda tikanoti pane nyaya yakadai tiri kunetsana yaingosarira isusu futi vainoramba zvonzi iva vanhu vanenge vari wrong saka tata kuti nyangwe tikaenda kuchechi tikaenda kuvhangeri taingogara tatongovaudza kuti isusu musatidedzere muno bhozi tinongobva mudare muno mutakasviba anongosvika otirambira nyaya yotosarira isusu akangofanana nekuti ndangoreurira ndiri 1 saka mavhangeri vangu akutozvinzwisisa ndanangokwanisa enda kwavhangeri ndichingonoreurira ndotodzoka ndinonorera ndodzoka panonzi dedzai murume wenyu bhozi sometimes pana ukareurira kana chinhu kana kuti ndaitamba redhiyo cheche nonzi dedzai murume wenyu uye panapa azvizive kuti munotamba redhiyo azvitenderwi saka manje pamwe ndaingonanza kuti ina hangu musatonishedze bhozi anongondisara nyaya yese inongosara inongonzi ndini ndiri wrong zvese ndini ndiri wrong nepari wrong pese saka zvakazosvika pakuti inini madhesi wai manje vakabva ati tina shega ndikubuditsa mumba zvisare zviri tumba imomo saka sitina shega vakabva vazobudiswa mumba vanotanga kunogara kune vamwe isi takugara tiri 2 naTindo tatasara tiri 2 manje tatakwirirana futi neanonzi Martha ta3 tobva mheno mwana wangu akutanga kutaura kuti hanzi murume wenyu ada kusungisiwa taitogarisana naye taingoloja naye mukadzi yeye hanzi imomboza kuti murume wenyu ada kusungisiwa ndikati konei hanzi akaonekwa achirowa Mai Jeshua ndikati hatizvizive izvo hanzi murume wenyu asungwa musingazive muri murima isusu hamene kuti chii takabva tati kuna Mai Jeshua Mai Jeshua makamborohwa here mina saizvo hanzi handisati ndakamborohwa ati ndiri kungonzwa nevanhu chinzi hanzi zvozvo imimi makarohwa ende isada kusungisiwa kana makarohwa tiudzei pamwe makarohwa ndiri kuchidzidzo ndotanga kutamba navo vaive hanzi handinaini nyaya yeya hamene Mai Jeshua ndobva enda naye kuna sayo hanzi save imimi makatonzi hanzi makandrova muchindimhanyisa imba yese nchidii muchindirova zvakazodai zvikanzi mudedza vanhu vacho zvikanzi musi iyoyoka tatakanangana nemadhetsi ekumusangano ekuti tiende kumusangano saka pazvakanzi Lisheo Tindo Martha mudiwa nasayo takafunga pamwe todaenda kumusangano tasvika paya tabva tatogara zvikanzi ivo vanga vari mubedroom vakavharirana naMai Jeshua wacho mubedroom zvikanzi tatangomira kusvika vabuda saka takagara pasofa 1 saka pavakabuda mubedroom yavo vakabva ngoti tigarai pasi nerafu zvezve tatangogara pasi tichiti 1 takangoinda ndiri pakati takati Tindo kuinino zvikanzi Mai Jeshua tsanangurai nyaya Mai Jeshua wangu akagara pasi zvikanzi Lisheo Mai Liya Mai Doni namai Vincenda vakatanzi makandiona muchindirova muchindimhanyisa muchiita sei saka zvikanzi Mai Jeshua vamva pedza kutsanangura zvakatsanangura ndakabva ndatoita waredi ndikati zvinhu zvabva nekupi zvakutaurwa nepasi riripo isi taitoti tiri kuyambira ndobva taramba takagara enda ndatowaredi ndobva atanga bvunza Martha hanzi kwewo Martha yewo ndudze maizvitaurirei hanzi ani nyaya handizivi naMartha handizvizivi ndobva handijamba bhozi inda ndatowa confusion hangu nditi kweyo ndobva ndakanyarara ndobva waenda kuna Tindo mudiki wacho hanzi kwewo ndudze kuti nyaya iyi maizvitaura ende maizvitaura nani ndudze vanhu vamaitaura navo kana Tindo ina handizviziveni zvikutaura zvisina Mai Jeshua chandoziva nje kuti takangoudzwawo naMai Munyaradzi achingotaura kuti tiudzawo isu tobva tangoti getudzawo Mai Jeshua tini chokwadi handi achizi hanzi alright handi hapana ari kuziva ende hapana ari kutaura kuti akaudzwa nani takaudzwa naMai Munyaradzi ndo akatiudza kandi tiende modedza Mai Munyaradzi Mai Munyaradzi tigonoshedza Mai Munyaradzi vese uku kwese uku hatatovazivi isu tangotiudzawo senyaya hanzi handi maitotaura nyaya ende mawadedzawo pano kana ndichikurova ndokurova mese naMai Munyaradzi vacho tikati akana mbonoadedzi ndakakura ndakangogara handakana chiwani chandakabva pakatanga nyaya handakana chandaitaura ndandangogara ndichiti nei Mwari kamwana kaka ndopakakaine 3 months pavo handakatokabatawo maoko ndobva zvanzi kwewe Martha mukukwanisa here unoshedza Mai Munyaradzi zvikanzi naMartha ina hangu handikwanisi because Mai Munyaradzi handina ushamwari navo vangotiudzawo vachiti asikana ndiri kungonzwa mbiri yakati chokwadi vachitongotibvunzawo zvikanzi izvo tobva taramba takagara zvikanzi alright kana makaramba makagara manama imimi mese muri 3 peka zvinhu zvenyu mubve panapa ndiri kupai maminutes ekubva panapa muende kana muchienda musango edha muchienda kana kupi hamheno because isi vaitogara chichiziva kuti hatiwani kana dhora ende mari yacho hapana itipa kana mari kana kuti unofonera nhingi kuti ndazodzingwa papasina kana foni yekuti unofonera kana nhingi saka takabva taramba takagara vanzi hamusi kunzwa zvandiri kutaura ndiri kuti sumukai munorongedza zvinhu zvenyu mubve panapa
Tindo ndobva apindura ati ainisa handibvi panapa ndobva pana manje ndepi hanzi woyo ndowatoona simba rekukwanisa kupindura ndobva watosumuka paya ndobva murowa pachest nebhutsa vatanga kumutsika huro achimusvina huro yake yemva Tindo yebva atanga kugwina saka ina hana yangu yakabva yarova ndobva ndangosimuka ndanaenda panze hana ndatowa confusion ava ndasimuka ibva ndaenda panze paipai ndangomira panze sari chii chikuitika nana neconfusion asodzoka ndakatodzoka ndichiti pamwe Tindo yafa kana mhenu nana neconfusion andazodzoka ndibva nana Tindo yaba atosumuka iyo mva atenda hanzi bva atanga kutofamba saya ndakati kuchii chikumboitika pepo nana confusion ndakati chii chikumboitika Tindo ye ndobva atanga kuchema ndakati ko Tindo nzi sisi ndandafa ndichiurayirwa nyaya ndisiri kuziva Tindo yangu tonditsanangura ndikati ko chii ndazongosumuka ina ndituza kuti chii sisi ndazopona nekupidiguka kutasa pasi otherwise ndaisina kutasa pasi ndandichitofa because ndandatovharirwa mweya chichi Tindo yangu nditauri Tindo amba azotanga kuchema mbanzwikwa nevamwe manext door ndobva yabva abvunza ko uri kuchemei zvikanzi ndiri kuchemera unzi hanzi mai munyaradzi papa angu adzoka mhene kwangu ambobuda zvikanzi mai munyaradzi ndandafira nyaya yenyu yamakatiudza nechamakatiudzira mai munyaradzi musatiudze kana chinhu nechamakatiudzira tadatofira nyaya yenyu yamaitotudza muchiti sai ada usungwe ndobva mai munyaradzi akati imi nyaya iyi ndakatongoinzwa ine basa rei zvagara yatozara kwese uku ndimega musiri kuita sei musiri kuzviziva nekuti hamubvumidzi kubva pamba zvikanzi nyaya yazarei memunyaradzi kubva ati imi zvine basa rei saka zvinhu zvamungatourayirwe here zvikanzi ndandatofa Tindo yatanga kutochema pe ini ndanda kutochema nchiti Tindo yabva azotanga kuchema ndobva atanga kuzoti save imbwa yemunhu abva atanga kutuka saiveve bva wavhinzwa ndobva uya zvikanzi wewe une right yekutondituka iwewe ndobva yamime bva atanga kumurova achimutsika mbabvu dzese idzi haini ndandatwa confusion kubva ipapo ndanda kuti kana nyangu vakauya pamba kuti ndinovasperesa ndaimira kure kuti vachindidayira ndobva ndatiza ndoenda ndonogara vachindidayira ndobva ndatiza vanaenda ndonogara andandakuvatya kusvika Tindo uyoyo anga kutotya kana kuti anovati maswera sei anga asingachaendi chitomuti neyo Tindo wadi kushingirira because inoita nyaya futi kuti wanzi waregerei undisweresa inotoita futi nyaya dai wangoshingirira Tindo yairamba pesira ati nangu zviri nani ndiende enda kumba ndikati unoenda kumba kupi kanzi kuguruve ndikati unobata guruve netsoka hanzi ndaenda ndinchona kutamba pangaine mwana ndakatofunga kuti majokes Tindo yeye kwakuseni angoverenga dzinenge 3 days ari pamba abva azoti dere 4 amuka kuma4 arongedza Tindo shuwa wakutoenda uchindisiya ndiri ndega mumba muno hanzi andigendendeni zviri nani hama dzangu kazisinganditambiri chinonditambira mhene ndakone kutamba ndobva Tindo yatorongedza hapedza ndikati ne Tindo akutoenda andakutoenda amva abuda tsiga munaki yake abereka mwana musana akutoenda vangu frani padhopo amva ati gugu handakwenda ningambogariri zvikufanjitsikwa huro kana ende ndofira kana kuri kumba kwedu zvinani ndonofira kumba kwedu ndobva Tindo yamva enda saka akafunga kuti pamwe kutamba ndobva wavhura dhombo yamba medu mana ndakarara mimi mbva wavhura mbva ngotasa mbona munaki ya Tindo hapana mbva siyarovera dho kuti bani hasha babuda ndizvi zvokunetswa nembwa inini achitofuratura achienda mapenzi anonetsa kagara nemapenzi anotonetsa paipai achitoenda ndobva vamuteera nemota mbvamutsa mota mbvamuteera ndobva vasangana naye murodhi hanzi kuenda kupi anoenda mumba kwedu zvikanzi pindai mota tikuperekedze mumba kwenyu ndobva vamuperekedza mumba kwavo but payakanotongwa nyaya yaTindoka vakanoiramba handakana kumutsi handazvandakamita but Tindo mutsipo wakatomurwadza kana kudai kucheuka cheke zvaimurwadza but vakatonomurambira Tindo akanochema pamberi pehama dzake agodii agotoramba topedzisira vakutoudzana nana uyo yaya kuti ndinoda kupinda nemakarimwa mana makunditonga muchidai vachitoudzana tezvara mhenu zvangu akutotaura ikoko hanzi vakatoramba kusvika Tindo yadzoke futi Tindo ndakazoti tatu ako ndichitako ne Tindo nyaya dzenyu dzakazofambisa sei hanzi ndakanorambirwa asi dai mamuripo maigona kuita witness wangu asiti nyaya yekuti ndandiri ndega saka nyaya yakanoraya zvakatoshaya value zvokuti nditi ndakadede handakanotsanangura life yese yatikuhama dzangu but zvakarambwa zvese hanzi ndakatobvunzwa nzi hanzi vaitobvunzwa nzi chokwadi handi kunyepa vaitoti zvimwe zvacho ndizvekunyepa asi zvimwe zvacho hanzi zvimwe zvacho zvizhinji ndizvekunyepa zvishoma zvandiri kuona zvari kutaura chokwadi ndozvahanzi zvakangonoita kuhama dzacho hanzi vakatoramba kusvika pakutodzoka vadzoka manje vanga vakuti vanga vativenga wese manje nekuti wakatomboenda kuhama dzako kanonditsaura ukaita sei saka tatatobatanidzwa tiri 3 vanga vativenga wese manje samani tata kuti pamwe imhepo yatimbotsanya Tindo tatoti kana pavhiki taitsanya kana ka 2 kana ka 3
tichitsanya kudaro manje nanza mwana atori vavengi vangu pana ende futi panapa hapazi pasachidzidzo yekuti munenge muchiimba muchitonamata muchiita sei handiunzwa noise ndeiroro vatotati handidini kwanesi baibai saka tindotatangoti haisi tindotoichingonamata tirumba medu handiko vanogara kuseri haisi tichigara kuno kuti tichingonamata chingoita sei pesai ndakazorwara manje kamwana kanga kam 5 months ndakangotanga kuti musoro ngoti musoro ndobva ndati musoro wangu ndakaita 2 days because ndisingaudzi kuti ndorwara ndaiti ndikarwara kumwe kwese ndaingorwara ndichipora nyange ndikanzwa musoro nyange ndikarwara nii ndairwara kusvika ndapora ndiri pamwe vanhu vaudzi because waiti ukavaudza ingokuudza kuti itai zvinoitwa kuti mupore saka waitoona kuti zviri nani ndongoita zvandoziva ndikusvika ndapora ipapo ndakarwara nemusoro ndisingarara 2 days dzese ndisingatomborara nemusoro handati arege ndindovaudza handati ndiri kurwara nemusoro ndiri kumbondonamatirwa kana mhene kuti chii ndoitange nditone maronda because handisi kurara usiku hwese musoro wangu kurwadza anza mundirongere rwendo zvongokarika ndakunzi ndiri kurwara ndiri kutonzwa musoro handitombodi tobva vatoenda kubasa vanongotaura zvatotaura kutonyarara vatoenda kubasa ndandasara handaswera mheno amanheru amheno twakazofungei zvanzi ende munomudza kuti agadzirire akatuma mumwe mukadzi uye anzemudza lisho kuti agadzirire ndozongonomusiya uchidzidzo mangwana kuseni handatogadzirira vandaenda chidzidzo handasvika amba ndanokweshwa maronda saka zvoitange matanzoza mheno kuti chii chainyatsoitika ndasingazivi ndanokweshwa maronda mba ndadzoka manje aiwa apa pakayazonditora anotombondibvunza kuti wakweshwa sei hazodii saka anga asingazivi kuti zvafamba sei ndatokweshwa ndasvika kuno kumba zvakabva zvaita wesi nzeve dzakurwadza chiyabva singacharwadzi saka iyo manje ndabva ndashedza manje ndokumbira mudze save kuti zvinhu zviya zvatowa wesi kubva ndatokweshwa zvatowa wesi zvikanzi chii chikunyamurwadza ndikati nzeve dzangu dzese dzakudairira musoro hapana panisingacharwadzi zvese zvakungondorwadza zvinazvonizvo kana dziri nzeve dzichitokurwadza ingotsvagai munhu amunoona akakusunungukira achakuisai mafuta munzeve bvatokata foni ati arege ndinoiswa chero namejishwa cho neyamheno nandangoti cherwa mheno mumwe munhu because ipapa sisi wangu ndakazosara ndoitwa vanhu vakangondita karafu noti sisi wangu vangaenda pamwe pacho paimbondita marafu sisi aripo sisi aingonongotaura kuti inini kana mukatukawo matuka inini saka topedzerana vaigona kuti wakaona ndichitukwa neumwe munhu sisi vaigona kuipindira vatanga topedzerana nevanhu vaya indatova safe side ndakutoita zvandiri kuita saka sasha aizopedzera kuti kana uyu mukatomurova kana kuti mukamurongera zvakati matodenha inini saka pakazoenda sasha vanhu vanga vane advantage manje vanga kuita zvese zvavanoda hada kudii adangota zvanoita handiye saka ipapo manje anda kubvunza kuti imimi handiti makaenda muri bondwe rasisi Ashewo pavakaenda imimi makarambirei makagara ndakasara ndakagara because ndandine nhumbu ndizvakaita ndirambe ndagara panokwanaimbenda because ndandine nhumbu yanga yaitwa mu5 months pakaenda sisi vandisiya nenhumbu yanga mu5 months vatozodzoka ine 3 months achiyazona mwana ndopakadzoka ndakaunda chitondibvunza kuti koiwe chii chakaita kuti usare mabhonzo kudai because ndandakaona hapana sisi nda kutotya kuti vangauya nehama dzamama saka hama dzamama dzopenga saka hama dzamama dzakabva dzarwadziwa dzikati mwana wa muzukuru wedu ndomararamira ari kuita akaonda hama dzamama dzandibvunza unodya kangani iwewe apa mune mwana mucheche unodya kangani ndikati ndodya ka1 anodya ka1 nenguva ini kana na12 hanzazviite kuti umirire kudya na12 kana na1 apa une mwana mucheche arida kuyamwa saka chatoona kuti todii tokuigire chikafu chekubika saka vakazoona futi kuti vakandigira chikafu chekubika ndochibikira pai havabvumi nezvinhu zvavo kana chichi vanga vasingabvumi nezvinhu zvavo saka vakabva vatongoti tobva takuigira nehuni dzacho dzekuti ubiki saka vakabva pane pakamboenda kumba vakanditora mapiki ndobva vanopa nababa anzonai zvakaita mwana wenyuzvi mukuti kudii nazvo ana sekuru vaya ndobva ana mama manje nababa mubva varwadziwa vakati ndozvakaita mwana zvikanzi ndozvaari izvezvi amene mukuti kudii mukuti basa rekutodya kunoku mwana haasi kudya ari kutambura singaite mama ndobva vatoti rege ndingomupa zvandinazi mama bva vatumira nzungu nenyimo ingaita nguva yeshisha nechibage pakasvika nazvo manje vanhu vakabva vatonditi
mototo zvinhu kana zvikatobva kupi zvona unotongodya vese. Saka ndakabva ndangozvibika ndinoita zvezvekuti nditi ndizvangu kana kuti chi. Hava ndatongobika mbva zvodyiwa nemunhu wese. Ndatanga kutokontinua nezvandaingoita zvandandatongojaira zvekuti ndinongodya natikefu izvozvo. Ndandatojaira ndozvandaingoita. Kusvika ndazorwara ipapo manje. Ipapo ndandisingachadyi, ndisingachadyi. Yanga sina basa nazvo aitouya otorara. Ayachira. Ini ndikasatofamba kuti ndifambe ndinoita maswera sei. Yete tafuti mhosva. Saka ndaitongoshingira kuti vakatonzwa kuti vauya. Ngoshingira kuti maswera sei handibvunzi kuti uri sei kana kuti musoro wazodii. Ndosvika pakutodzoka. Vaigona kutozoti hamino time wouya vomira kudhoo vamedu vanga vasingapindi. Vaimira kudhoo vobvunza kuti saka musoro wacho uzoita sei? Ukati uri kuramba uchirwadza utoti alright ovhara dhoo enda. Saka manje ndandisingachadyi baba ndobva zoti ndataura nemwana pafona. Svika nzonzvo mwana atori right anani vashudza baba bezvanza nyangwa anani asi tangodzota ari sei. Tobva foni yauya foni yavo vafona pafoni yavo iyo ndo anga ine foni ka. Tobva uya pafoni yavo vauya nefoni yavo zvikanzi baba wenyu adataura nemi. Baba mubva nefoni nanzi uri sei mwanangu ndikati ndikurwara baba musoro chii. Zvikanzi unokweshwa maronda here ndikati ndakakweshwa zvikanzi saka chii chikunetsa ndikati hazvina kuchinja ubva zvandakatokweshwa maronda zvakatoita wese. Kana kungwani manatsa atoti hanzi watova nani chichini ati wari kutaura nani nekuti hausi kuzviona kuti ndasei. Saka baba ndofunga anorinyatsozvinzwisisa zvandakataura. Hanzi mukoma anoda kutaura nemi. Mukoma mubva atondibvunza hanzi aiwa hanzvadzi ko chii chikuitika. Mukoma ndikutovatsanangana mukoma ndikurwara zvadai. Mama mubva ataura neni. Zvikanzi arege tione kuti panopera kana 2 days unenge wasei. Because vaingobhiliva zvekutaura nani nasayo yave. Zvobva papera 2 days ndobva ana sekuru mubva vauya hanzvadzi dzamama dzedze. Dzakangopfuura chiti atida kungoona muzukuru wedu kuti ari sei. Ndobva vasvika nchirwara manje. Ipapa ndandachipera manje. Izvo zvitakasimba zvandiri. Ndandachipera zvikanzi kuyoindawo kounda kudai so chii chikuitika nati sekuru ndakamboda kuwanza zvezve. Ata sekuru ndikurwara ndakazogodza chana ndikurwara asimbogona kana chikafu handisi kudya. Zvikanzi baba namama vari kuzviziva here ndikati vari kuzviziva. Hanzi asi havasi kuzviziva bhozi dai vanga vachizviziva dai atozoya zokutora. Bhozi vakaregera iwe chakutora chikuendesa kuchipatara zvokunzi hamiendi kuchipatara zvezve vachaona mwa kuchipatara. Ndobva sekuru ati asvika kumba kwavo ndobva atofonera namama mwana muchazongomuona mukofini. Bhozi stage yaaveka maangogara ikoko kumukona mwana wenyafa. Ndobva ana mama manje akabva varohwa neana. Ndobva vazofona futi bheki unasa zvanzi mwana mukolisho asei kanzi nani. Iyo sanga sikuziya because vaingota kusvika ramba utonorara kana twaitonontamba utonoona TV yavo akapedza unorara ndozvavaita. Saka manje vaiti atori nani. Anzo saka imbomupa iPhone timbotaura naye. Saka ipapo manje ndasingachatogoni kana kutaura. Voice ranga singachabudi because ndandatobloka uri. Zvikanzi mama uti nditaure neni vakazotaura naTindo wandaigara naye because ndaiona kuti kamwana kachichikaika ndaiona kuti kadii kadya porridge radii ndaingoona zvese zvekuita. Tindo yo pesa atoti madi kungoaudza chokwadi vabereki venyu. Ndikati ndoaudza ndisei handisi kukwanisa kana kutaura pepo ndasingachakwanisi kutaura. Tindo ndobva azotora foni akati mama Sisilisho akatobloka ora hausi kutaura kana kudya havasi. Mwana ari kuchema achida mukaka mazama acho tombobudi mukaka. Mama ndopo akachivhunduka manje. Baba zvikanzidzosera ifoni kuna sai foni ndedzosera sai mbabvunzwa nzi saka imi kunditi mwana wangu ari right iye mwana wangu asi kutaura asikuita se ndo zvakuudza zvikanzi ndo zvanduudza kana handu zvikari izvo zvakuudza ndizvozvo iye handana kuyazondudza kuti achagona kutaura kunuko. Mama ndobva ita confusion kuti iye ari kutonzi apa anogara pamwe chete asi ari kutanzi iye hana kuyazondudza. Zvikanzi saka zvikutoratidza kuti mwana wangu hana heupuka ikoko. Hanzi anayo anenge achitori nevamwe vake vanotowirirana navo vana Martha ndo vanenge vachimumonita mundi. Mama ndobva toona kuti zvoshuwa zvinhu zvika izvo hapana. Ndobva ati saka sai ndokumbira muuye nemwana wangu nhasi. Hanzi ndafiwe yacho ni ndakatobvawo kumusangano. Kana fiyo asi kandi katozoona fiyo yacho ndichazoya naye. Mama yavanzi alright sai gatoni tichaita sei. Mama yandobva zofuna kumaskati zvikanzi iwe wanga atoenda kubasa. Saka chindudze madirection ndenchitora mwana wangu. Hanzi zvekuzoti mama muye muchitora mwana wenyu mega igeni ngoya naye. Inini hamino ipapo fiyo yachanga iwane pasi anga atombotanza handitomboiwani fiyo ndichatozoona mhenu kandazoiwana. Ipapo wakabva wauya zvikanzi rongedza mabhegi ako ndokusiya kuna mai vako. Zvirafu izvezvi
andatorongedza ndikati anditomboregi ati ndatondirongedzera mbarongedza hembe dzemwana zvese tatopinda mumota anga asingatauri neni kana wedhi zvaro raitaura akafamba akabhipa kusvika kumba asvika kumba manje pandakasvika kumba ndakatoburuka ndatofamba ndatogara pasi ana baba ko uri sei hanzi kwenda wakaita kuwonda kudai ndobva ivo vazvipindura kanzi anoteta kurwara ndozvinoita kuti adai so zvikanzi ayo mwanangu matetera ako baba utotanga nditi yo matetera ako titauwonda kudai so chichi apo na mwana wacho akatosimba iye mai wakaonda kusara musoro kanzi nachanototeta anenge achida mhino ndangada kuti tita sei sai hana kumbomira because zvavakaita vakati vachibuda avachaudzi mama kuti ndakuita sei ndakuya nemwana mama akatozotova mutauni fonerwa unzi manatsa atoya kudhara nemwana mama umva azodzoka atodzoka saka manje mama mwanangu ari sei chichi akufonera baba hanzi ari nani baba wangu asati anyatsoziva because ndaingonyepera unge ndiri right anga asati atomboziva kuti ndakanyatsomira sei vatozoti sai vaenda zvanzi iwe uri kuti pahuro musoro tione pahuro pako kana pahuro pakablock baba vakabva bata foni ipaveva zvanzi ko nhai save mbonyatsondudza iti mwana paikudza kuti airwara aikudza kuti ari kurwara nezvanzi aiti pahuro musoro hanzi kubva zvaairwara nepahuro nemusoro wacho makambomuti tione zvakaita huro yake here hanzi handinai handigoni zvekukwesha maronda hanzi aiwa ndamboti munogona kukwesha maronda here handamugoni hanzi ini baba handimbogoni zvekukwesha maronda zvikanzi aiwa kungoti tione huro zvayakaita zvikanzi handina mbomuti tioneni hanzi nababa ini ndachindi mwana wangu achisvika pamangobuda pepe ndabva ndamuti tione huro yake akatobloka huro yake tadza kuti akatoora pahuro chichi pepe saka mheti motoona kuti morapa sei baba ndimi ngatoziye ndimi munhu mukuru kokoko saka motoona kuti mungamurape sei saka vandisiya manje vakangofona day iroro hanzi saka sei kunyepedzera kubvunza zvanga vasingamboiti ndiri kumboko vazonitanga kunyepedzera kubvunza saka sei baba vachitaudza kuti right ndiri kutomutrita so ende pandakatanga kungotritwa nana baba nana mama ndakabva ndatotanga kutochinja zveshuwa ndichitochinja ndichiti right tonzwa kuti pahuro pangu ndakutogona kutomedza mvura ndita sei ndakutochinja zveshuwa zvanzi vakafona kanenge ka3 vantosti vachifona chivhunza pavakazonzwa kuti nani zvatova nani akuti tachita nani havana kuzobvira akafona futi kuita takabva muna May takati June July havazofona muna August vanhu vakudaenda kumusangano zvikanzi saka muchadiko kumusangano yasvika ndati nini musangano njienda nana mukoma wangu zvikanzi hamusuda kuya kuti muende kumusangano ndikati handisi kuda hanzi ndozvamakatoronga kuti muchienda nana mukoma wenyu ndikati ndakatozvironga ndikana nguva yepasika yasvika ndichienda nana mukoma wangu zvikanzi koimimi mukumboramba muri ikoko mutadza nekuya kumba handati ndangozorodzao pfungwa dzangu because ndandanyanya kuremerwa ndiri kumba kwenyu saka ndambozorodza pfungwa dzangu ndozoya hangu ndozoya kana kuti muchazoya munditora ndambozorora saka ndakatozoenda kumusangano ndasvika kumusangano manje hanina ndisina hembe ana Gulesi wangu mukoma wangu ndobva vazonditengera hembe ndobva vanditengera hembe dzekuenda 2 dzinyowani ndobva dzimwe dzacho ndaingopfeka dzavo ndaingopfeka ndiri pamusangano pepe naenda kubharaki kwavo ndakatofoswa enda unovamhoresa because hazviti kuti uende uye pamusangano pano kusvika pakudzokera usina mbozimhoresa murume wako enda nomhoresa ndaenda keke manangu amhoresa ndakasvika akatorara zvomubharaki mwe mwana svika mbada vamhoresa nati makadi kandatombonzwa kuti vakandidairera nda havana lian mbaenda pavari kamukachekadika kafestival kane 4 years vakaenda kwavari mubva kavamhoresa kacheche kana ndakabata hana kana kukamhoresa kana kukabvunza kana kukabata kusvika tidzoke asvika pakudzoka ndatoudza na Gulesi wangu ndikati nini kuti munditume futi kuti hanzienda kwakati kuchichi zvagara sara havandide kubva kudhara kubva ndichitorwa nasisi wangu cheche anga akangondivenga aingondita rafu kusvika pari zvimozondita nzini ndopavangazondide nekuti ndakuno kumba kwedu ndichitaudza ana maiguru wangu zonzi murume wenyu akaomama pamwe kutorwadziwawo kuti nekuti mami ndamangapfeka hembe nyowani chichibe na Gulesi akutotaura ati asi handijamboendi nyange zvikanzoti ndosvika pakuparara musangano wakasvika pakuparara svika ndidzoke ndadzoka ndakatomboenda kunotoni kumba kwapamela naenda kumba kwapamela svika pakudzoka ndadzoka
anaita 3 days mbwa vakangoita zvokunge vangokarika vangouya anamboudza ani kuti ndiri kuuya kana ita sei vobva vasvika saka vakasvika tisipo tatatoenda kwavo tatiri kudhamu zvedu chitobata hedu fishi nana mama vangu ndobva tatotumirwa mwana zvikanzisave vauya tikana mama auya kungouya hatiudzi aite sei anoita sekutoti amhinamhina arimboziva kutoti isusu tatatoronga plani yekuti tiende kunorara kumba kwake here because ana mama wangu angati manatsa kupaura ananobvisa kana tsvakirai kuno kana ana mari akabvisa ende zveshuwa ana kubvisa kana netsvakirai kuno zvayo saka mama wangu atoti tidambomuwachisa tongogadzira mari yedu tonobvisa tsvakirai kuno kumba kwake saka atoti mama zvinhu zvezvi zvamaitoronga zvezve makatozvinonoka ngatouya kana mama yangu akauya zvine basa rei kana atouya netsvakire kuno pamwe ndokutoti uende andototi ini mama asida kuendeni saka baba vangu asvitori kumba tobva tasvika kumba menjukeke saka ini ndakasvika kumba nditoti again tombeda handisashina vandatotasasha nditinogesa hedu kubhathu taunogesa tichitamba zvikanzi baba vakubvatorana baba ndaiazotora mhuri yangu pana handisi kutombomira ndiri kutomhanya anzi ahoraiti ndobva ndatotumirwa mwana zvikanzi sisi anzi aimurongedze miende ndakatumira kamunin'ina kangu kanonzi atele anzi aimurongedze miende saka ini pandakasvika zvikanzi baba vari kukudai kuno ndakasvika ndatogara pana baba handi baba ndatogara ndikati baba ndanzwa kuti anzi mukundida zvikanzi murume wako ayazokutorawo handakuvapindura baba ipapo ndaramba ndakanyarara ati ayazonditora ndanangozvitongesa namana ndasandakuda kunotanga kuti nhamo here ndanda kunyatsogaya ndakagara mama obva angopinda zvikanzi amakapinda bva agara zvikanzi baba dhigoko lisho akutoenda here izvozvi zvikanzi akutoenda atoyazotorwa handimutoona atoti munhu ayazotora mhuri yake ndibaba manja ana mama inangu mwana wangu hapana kwari kuenda na baba ndokuti chiikoko ndototaura kuti mwana wangu hana kwaari kuenda kana manatsauya asina kubvisa mari ari apapo bhosi hana tsvakire kuno natsondudza kuti murume akagara pari kushaya kana $5 yongobvisa tsvakirei kuno bedzi hanzi mwana wangu hapana kwari kuenda mama ndobva atosumuka paipa bva atoenda mubedroom hanzi iwo hautongi izvozvo baba akatanga kuti aiwa hautongi izvozvo mama wabva atanga kuchipopota manje mwana wangu anoshungurudzwa kubva achibva kwamanatsa hana hembe ndindetota kuti nditenge hembe ndinomuriritira kuzvese hembe dzemwana wake hembe dzake saka hapana kana chatiri kumbowana pana manatsa zvirinani mwana wedu adzoke handimbofine kuchengeta vana vake 2 hours chichi mama akutanga kutaura paipa mama agotanga kupopota avakapopota mama asayamba asvika pakuti tichangotedzera izvozvo hatazowana mari yacho ichayaso tozoibvisa ndozvavakangoita baba vamva vangoti hani matonzwa zvataurwa namai vake saka motongotedzera zvokuda mai vake zvaangotaura baba anzi auraiti hagati unoti todii tikangowanawo mari yacho tichazongoya tobvisa ndozvavangoita mubva atoenda atoendera 2 anozombodzoka futi tiri ipapo nanzwa nhoroondo yese manga muchinditsanangura ndoda kudzoka pamukadzi anonzi Bondwe uyu saka Bondwe kana watorwa handi unenge watorwa nasisi wako unotozoroorwa futi potoonekrekeno otobvisawo mombe zvinoitwa nevamwe vese vasiri muchitendero chekwamarange kana utori Bondwe unofanira kutongobvisirwa semabvisirwa akangoitwa nechero sisi wako ndozvaunotongofanira kungoita toda futi kunzwisisa kuti kwamarange vanoroora here zvinoita nedzimwe mhuri dzisiri kupinda muchitendero chekwamarange haina ndimuyatsonuka vanoroora ndingatonyepeni because ukazvitarisa vanongotuta vakadzi vamwe vakadzi vese hapana wakambobvisira vatori kwaizvo zvavatongofanana neni havana chavamboto vatobvisirwa kana chini takatongofanana especially tongotota vakasina kubvisirwa pavakadzi vavo 9 ka tatironganiko 35 tisina mbobvisirwa vamwe vakuru ndo vakatongobvisirwa shoma kwete zvokutoti akabvisa zvongoisotsvakire kuno nechichi zvongotiwo zvinziwo ndozvaanongoita kwete zvokutoti anze apana akatomborora akapedza sendakambomunzweni nzi akaroora akadzi wake ese akapedza handina asendakambosvodza kuchikonzero chii imimi ndimakararama muri muchitendero chekwamarange handiti nei vanhu vekwamarange vasingadi kuenda kuchipatara
tichingokura ka utonzi ukamwa mapirisi kana ukabaiwa jekiseni kana ukadii kana ukangoenda kuchipatara unotonyorerwa dhoketi retoenda kumukuru wechechi edha ucharaswa kana utonzi buda muchechi kana edha uchangotonziwo ngaasunungurwa aramba achinamata unongochitone maansa mairi kana ukangobuda kwamaranga kana wangoenda kune imwe chechi unotodzoka uchitonyorerwa dhoketi ukanongosvika uchitongototi ndakamboenda kune imwe chechi unotonyorerwa dhoketi rotoenda kumukuru wechechi unotonzi pamwe ucharaswa kana unotonzi hatina mati nemunhu akadaro. Ndoda futi kunzwisa kuti mutemo wechechi here kana kuti zviri mubhaibheri asi tinopotsana nazvo zvinoita kuti panoroorwa kwamarangi mukadzi anonzi aende nebondwe. Izvi zvita chokwadi izvi tangozvudzwo zvangotanga ngoparidzwa muchechi asati ambozvina mubhaibheri. Vanenge vachitichi vanogona kungoti mukadzi asina kutora bondwe hakuna denga ranoenda kana usina kutora munin'ina wako kudenga hakuna kana denga raunoenda nanhasi. Even ukatoroorwa unotogona kuti utoita zvifast utore bondwe boza uzeti nyika inoguma rini. Saka ndosaka zvinozofosa vanhu kuti vakasika kutora mabondwe adidi. Unogona kutoti usati watoroorwa cheko unogona kutonzi iwe ukazoroorwa uchatora nhingi chakantu wewe mwana wangu akaroorwa achaenda nebondwe rake nhingi. Umwe anogona kutotora bondwe richitori kana ndingati kana 3 years kachitokura achitongoziva toti ndochi kana tokatora ugotanga ukachengeta kusvika katokura tiita bondwe. Imimi sisasho ndanzwa muchiti zvo makatorwa mune 13 years here kana kuti makanga matoudzwa kumashure uko musati matosvitsa futi 13 dzachona kuti iwewe ndiwe wabondwe raAshel. Izvozvo zvisina mbotaurwa izvozvo sashi because sashi kanga achitori vadikiwo kasati atomboziva kuti ndichachuza nhingi kana kuti ndichadii vakatozongochuza watoroorwa kuti hanini nichangotonotora bondwe nhingi. Ko panosarudzwa mukadzi muchechi mumamarangi vanosarudza sei kuti madzibaba vazoti uyu mwana uyu anofanira kuita mukadzi wangu? Zvokuchuza kuti uyu anofanira kuita mukadzi wangu zvezvi hazviitike izvozvo. Asi kuti chinoitika ndechekutika ungona kutoona kuti munhu mukuru kana kuti atokura zvekuma ane 50 chakuti kana kuti 60 kana kuti 70 anogona kutofambira kana kamwana kane 15 years kana 13 kana 14 handiti atokafambira kudaro anogona kutodai otowirirana nevabereki vacho otodidi kamwana kai manje pakanotozoudzwa kunzi ningi kana kuti kakachatodidi kanogona kutokupimbwa nezidhara iroro kutonzi iwewe ndoda kuti udai mwana mudiki manje anongosina chaunoziva ungotobvuma. Saka painotozoenda kumabereki chitonzi tatowirirana nemwana wenyu ada ndimutore ndimurore mabereki atomboramba nitongoti kana matotenderana mototorana ndozvanoita. Ko hapana here yandingati situation yekuti zvonizvo vabereki vanenge vawirirana nemukwasha wavo kuti iwewe uchazotora mwana uyu kana asvitsa makore 13 kana kuti asvitsa makore 15 then panozosvika nguva iyoyo mwana uyu anenge ane mumwe mukomana panoitwa sei? Kana makawirirana mwana anogona kutokura achitoudzwa kunzi aiwa ndikutaura kuti unogona kukura uchiudzwa kunzi iwewe murume wako ndinhingi handiti asi iwewe nekuzokura nekusamuka kwaunenge uchiito pakukura handiti wozoona kuti inini handingambode dhara iro ndoda mukomana uyu motanga kufambidzana kana nemukomana dhara rairi uchitanga kuti ndakuda mukadzi wangu panofambiswa sei? Inogona kutoenda kuchechi kana kuti inogona kutofambiswa kunzi ndakapiwa mukadzi akudai ende futi iwe kana musikana wakatombenga wakatotenderana nazvo kuti ndinozvikwanisa nditi zvezvakutonzi kana kuti wakutoita kana kuti like chifambi here mheno kana kuti unenge wakunzwa wakuita se kufanira kudzokera nemurume wako wakaroora ende futi unenge wakuti utakakeka kuvhundutswa kunzi ukaona ukatozoenda kudai so kana kuti ukazoenda nekumwe iwe wakambototorwa bondwe unotora munyama usingaperi. Saka mwana anogona kutozovhunduka kuti pane kuti ndigoita munyama rege ndingoroorwa zvangu. Pane nyaya yandogara ndichinzwa handisi kuti mutemo wechechi here kana kuti wekuti varume vane simba rekunzi vanofanira kuti vakagaragara vorova vakadzi vakagaragara vorova vakadzi ichokwadi? Zvekurova vakadzi ka unotorova zvekutorova cheke but kuti hakuna kwaunonoripota because kuenda kumapurisa iwe unongozvitotya kuti ndikaenda kumapurisa unongozvitotya because kuchechi kwedu hakutotenderwi kuti unosungisa munhu hazvitenderwi chero ini ndikarohwa ndikakuvara nditi
vabereki vangu vakazviziva havana right rekutoti vanotosungisa vanoti murume wangu azviiti because vanenge vachitoti mutemo ichi chatibvumidzi kuita sei kusungisa munhu saka mogona ngodza tokuyananisai zvotoenderera mberi. Ko pamunoenda matikunonzi kuchitsidzo vanofa vaivai vanofambirwa here zvinoitwa vamwe vanhu vanofa munyika umo kuti kana munhu akafa anoendeswawo kumamochari mapurisa ouyawo unoti hapana here zvaitika zvakonzeresa kuti munhu azofa zvanga zvisiri pamurau waMwari chichi vanoita here zvese izvozvo? Vadaro kana munhu atongofa tofa tonoviga haana basa nekuti wazofa sei ndese nongona kutongorwaya nechinhu chitori easy kana kuti ndatongoti musoro ndatofa kana zvisingatonzwisika kuti ndaita sei kana kuti ndatoita accident chaichai nongona kutoita accident yekuti unokwara unotogona kusvika pakufa unotosvika pakutofa zvotovharana zvakadaro unotongonovigwa havatombochedzi kana mapurisa anotofanira kutoita secret zvekuti mapurisa afanira kutozviziva. Ko chii chinoita kuti vatore vakadzi vakawanda muchichekwa Marangi? Ainye kutoti mukuru wacho ichi ndaanoti anzi ukaona mukadzi murume anenge achitori nemukadzi 1 2 3 4 zvichienda mberi haana kudenga kwanenda asi kana uchitori ne6 zvichienda mberi dai so unoenda kudenga. Saka ndiwo vane mutemo wekunzi vamwe pavanoverenga bhaibheri vachiti iva nemukadzi mumwe as in one ivo vanoverenga vachiti iva nemukadzi mumwe ndizvo? Vanotozviramba vanototi mutemo because isusuka bhaibheri haritombonyanyi kuverengwa muchechi medu haritomborina basa bhaibheri zvoti ndingatonzi rinotoverengwa inanguka ndokunototi kubva ndichikura svika pandiri panapa bhaibheri pandakatoriona ichiverengwa ngunataka 2 pane tunonzi tuumbohutsva so itwototo ndo tune zvese izvozvozvo twanotogadzira ivo tonzi munhu nemunhu chero mwana asina chero mwana ari mudumbu anofanira tokatengerwa anenge achitovera unogona kutoverenga anzi kanenge achitozvinzwa kari mudumbu anofanira kutozviverenga ndo zvinhu zvavanenge vachitoparidzira vanhu izvozvozvo tinofanira kudai unofanira kudai unofanira kudai. Kuchii chikonzero chinoita kuti panotorwa vana ava ma13 years ma12 years ichi vana ava tikatarisa vanenge vari pasi pezera rinotarisirwa kuti mwana ange achiroorwa nei pasina vanhu kana kuti vavakidzani zvichida imemi kwamaitogara pane vanhu vaitoona kuti but vana ava vadiki but havasumudze musoro havaripote kumapurisa chii chinenge chichiitika kuti vanhu vasasumudze musoro? Hamene kuti chii zvoitika zvekuti vanogona kutonzi mwana wenyama vanogona vasingatozivi zvikuitika mwana wenyu mazana hatisi kumona aripo anzi akaenda kuholiday kwaningi kana kuti ari kuholiday kana kuti ari kwambuya vake ari kuchikoro wotozozviziva kana mheno watouya wakuzoona vabereki wako watova nemwana unzi mwana wenyu anga akarorwa watoti but inenge chitoti secret zvozvezvitenge zvingofamba zviri musecret so hapana nombozviziva unogona kutonororwa wogukwa unogara ikokoko murume wako anga kutononza pakarora mwana mudiki pane fanike pari pane vahosita vati mhami aitwa mama aitwa secret zvekuti munhu wese atouya akatinzwa chitoti mami aitoti vana vana vavo saka anenge asingatozviziva toti murima anenge achitoti havana vavo avo ndozvanenge achitoita. Ndanzwa muchiti mimi mama akarorwa muri 9 ndizvo zvanire pau9 apa ndanzwa muchiti mainzi akasununguka kuuya mubedroom maipinda mubedroom kangani? Nangu ndekunoita kana 3 months musina kumbobvira maona murume wenyu? wapinda kana ka1 aita zvinhu zvezverafu kana zvekuti angona kutosiya kana ini special ndegona arigona kutosiya andikwadza sometimes kana ingoti ndetoti kana asina kutondishedza asina kutondidini ndetofara ndetonzwa kunge zvitori right toti zvinhu zviri bo ana isingatombochifarire zveuyu zvemubedroom ndasingatodi sa maigara musina kusununguka? Ndandisini. So iko zvinezvi ndine kutenda kuti pfungwa dzekutoda kudzokera futi kuna Save hamusisina. Rubatsiro rwamunoda kubva kumhuri yeZimbabwe nderwupi? Nizvezvika ndikatozvitarisa izvozvo handiko ndakasiya munhu wangu kumba handiti ndaana chikafu chekuti ndotomupa izvozvo asi ndakamurumura munhu wangu ndichida tomboti ndiende kubasa. Akasara kuna Save? Asara kuna gogo wake muna mama wangu ndo akasara nevana vadizva hapana ati handana chikafu anotongoti tochingodya zviri tikamuka kuseni tikabika porridge tozongobikawo sadza kana masikati kodya
tozongobika kana sadza manheru ko ndo zvakatongojairawo kuti anongo chikafu nototi dai ndangonobasa. Mabasa amuri kutsvaga akaita sei? Ndingototsvaga basa kana rekungochengeta zvipfuyo kana kuita sei kana kungoti dai ndangokwanisa kuitawo mari handiti ndingokwanisa kuita zvekuchengeta zvipfuyo ndichita sei ndingoona kuti ndodidi life kuti handichengete vanhu vangu varipewa. Vana ava itu handiti? Itu. Mumwe wachona uyoyo iko zvine zvaakwera sei? Kane 4 years. Kamwe kachikadii kane gore ne7. Ane 4 years uyo harizi zera rekuti pamwe maakutarisirwa mwana anga achida kuendawo kuchikoro chichi hamuna zvimwe zvamungada kubatsirwa nazvo here kuti mwana iye abatsirike akwanisewo kuenda unodzidza zvinenge zvichiita vana vevamwe? Ndotomboshaidza kuti ndoita sei but mari yacho handine kuti kaende kuchikoro unodzidza nevamwe handitomborina ndiringotiwa minuka ndazongonawo mari. Bosi baba vacho naizvizvi kana kuti vatumire mari chikafu vangoti zi avatumiri avatombofoniwo kana vachibvunza vanhu vavo kuti vari sei vangotiwozi saka ndingotoshaidza kuti chamhino tichaenda ndingotarisawo ngoti vamwe mhino pamwe mari achandinzwirawo nyasha kuti chaonawo basa ndigokwanisa kuchengeta vanhu vangu vatuya because izvizvi kana hembe chaidzi dzekuti vapfeke izvo ndotoshaidza kuti ndoona mari yekutengerawo hembe zvadii ndotoshayawo zvinhu zvakutongoma. Iko zvino pamwe pane vanhu vemutemo vanenge vachiona vakanga vasingatozive kuti ndo zvinenge zvichiitika muchechi yeKwamarange. Ndeapi mashoko amunoda kuvasiyira takanyanyotarisana nekuchengetedzwa kwevanasikana? Dai vachitomboyatsoongorora chokwadi because izvozvi tikatarisa izvozvi pandakakwana inini handindi 20 years ndakatosiyawo vadiki kwandiri asi hapana anenge achitozviziva kana kuti hapana anokwanisa kutovakwenyera kuti ndo zvakadai ndo zviri kuitika but ndinoti kadai vabatsira chokwadi ngavabatsire zvoshuwa anenge achitori mahwani ana pfungwa anenge achingori nepfungwa mwana dzekuti handongoshingirira imba yangu because ukaenda chero kumunhu mukuru uchimuudza kuti ndo life handiri kurarama kana ari kuchechi kwedu angokudza kuti shingirira zvinopfuura saka mwana anenge achingoti pamwe zvichapera achingorarama mazviri. Hamuna mamwe mashoko amunoda kusiyira muri yeZimbabwe here tisati tapendera? Nangu ndakutongoti nyika dai yangobatsirawo kana kuti vana vakangororwa Kwamarange hapana chaanenge achiziva chokwadi haana chaanenge achiziva mwana fanike seine apa chadaisa izvozvi ndo pandakutotanga kutovhurika kuona kuti zvinhu zvaifamba so saka ndaingotadza kudai ndo pandakutozvidemba izvozvi kuti dai ndangodai zvangu but hapachisina marivhesige kuti ndikatoti ndichidai hapachisina zvekuita because ndo zvatongoapo ndakutongoshuvira kuti dai ndangochengetawo vanhu vangu ungonawo zvinondiyambutsa ndichienda mberi. Sapa makatorwa imimi tichipendera makazopedzisa chikoro? Handina ndaitombonetsera nda chikoro zvikanzi ukada kudzokera kumba kwenyu kutoenda chikoro rukufa zvandaiudzwa. Mainzi munofani? Mheni hanzi unongofa unongorohwa nokantu mheni uchambosi hanzi muengi wako anenge ari ikoko saka ukangodzokera ikoko anobva atokuuraya. Aiwa ndinotenda Cecily Sheu nenguva yamatipa muchititsanangurirawo nhoroondo yeupenyu hwamakasangana nawo muri muchitendero cheKwamarange. Muri yeZimbabwe vandanga ndichitandara nawo ndi Sister Lisheu vanova munin'ina waSisi Asheu avo vatakambobuditsa mazuva apera vachititsanangurira matambudziko avakasangana nawo mushure mekunge varoorwa muchitendero cheKwamarange. Ndofunga futi Sisi Lisheu vari kutsanangura futi nhoroondo yematambudziko mamwe avaisangana nawo, kurohwa, kubatwa zvisiri izvo uye nekusatoonekwawo semunhu nemurume akavatora vaine makore 13 vachinzi ibondwe raSisi Asheu. Muri yeZimbabwe vane kuchema kwavari kuita kuti inini pamuri kunditarisa kudai handina kuzopedza chikoro uye ndiri kutsvagawo mabasa emaoko akasiyana-siyana kuti ndinge ndinokwanisa kuchengeta vana vangu vaviri vandakabva nawo kumurume uyo aivabata nekuseri kweruoko. Zita rangu inini ndinoitwa Frank Wesere ndichingokutendai nekutsigira Zimnews BTV ndichiti rambai muchilike, kusubscribe nekushare maprograms ese anobuda paZimnews BTV. Ndoda kukusiyai nenguva ino ndichiti chisarai.